ndine meseji ine chekuita nesu maZimbabwe kuti zvatiri kuda kuita izvi tichibatana kuti tirwe negavhimende yaSmith Mnangagwa ikai. Aiwa, ndiMwari, inguva yaMwari, ngatiishandisei chaizvo. Nemhaka yei ndichiti tiishandise chaizvo? Ndakambotaura paya ndofunga makandinzwa paya ndichiti zvakaitika neZANU-PF ichidzinga varungu ichisiya vatema kwakuri kuda kutiurayisa, nekuti kana tikasarudzwa tikasiyiwa tiri vanhu vatema voga maZimbabwe chete seizvozvo, zvinoreva kuti kana pakaonekwa muvengi unongovenga maZimbabwe akafunga ngodira manyuclear kuti uraya vose tokwasangofa. Asi kana takasangana nevachena nevamwe ava, zvinonetsa kuti tivengwe nenyika dzose kana kuti tiurawe nekuti mune vanhu vavo. Saka ipapo ZANU-PF toti vakaita mistake yakakurisa. Right? Muno muSouth Africa vari kuita chimwe nechimwe chavanokwanisa nekuti havana masanction avanokwanisa kuwana nekuti mune vachena, mune maIndia, mune maChina, mune vanhu venyika dzose varimo muno. Saka ndozviri kuchengetedza ikonomi yeSouth Africa nemasanction kuti asaita sei, asavapo. Asi meseji yandinoda kupfuudza iko zvino ndeyekuwa kwakutoita South Africa iko zvino, iri kutowa, hakusi kare kare, iri kuwa. Nekuti pane meseji iripo yabva kuna Donald Trump kuAmerica yokuti unoda kutora vachena vose vari muno muSouth Africa oenda navo kupi? KuAmerica, vonopiwa pokugara. Saka uri kufurirana naElon Musk nekuti Elon Musk muSouth African kamunoziva kuti wakaberekwa kuPretoria. Right? Nechigwada chiri muno ichi chemaloya ichi chinomirira varungu vemuno chinonzi AfriForum ndo chakaenda chikanokumbira kuti South Africa yakapasisa muparliamendi yayo kuti ngatitorei ivhu pasina zviya zvokubhadhara zvakangoitwa neZimbabwe zviya, ivo vari kuti ngatiritorei pasina kumacompensation. Right? Ipoint number 1 iyoyo. Point number 2, South Africa yakayambuka kusiya Africa, kusiya Zimbabwe iri padhuze, iri kutambura. Kunoona nhamo iri kuIsraeri, iri kumaPalestine, vakasungisa Israeri. Israeri iko zvino yakawanikwa mhosva neInternational Criminal Court. Saka izvozvo ipoint number 2 yakatsamwisa ani? America. Saka America unoda kudhila chaizvo neSouth Africa. Chimwezve ndichochi chokuti Ramaphosa uri kuenda kuZimbabwe achinowirana naMnangagwa achibatsirana vachidini. Saka Donald Trump wakatsamwa, wadorayira kuti wakambozvitaura kumashure kuti ndoda vanhu vose vari kuSouth Africa vauye kuno, vabve muSouth Africa vaisiye South Africa yakadaro. Right? Izvizvi next week Donald Trump watorayira shoko kuti kwete Donald Trump, varungu vadorangana Donald Trump, ndizvo zvandiri kutaura kuti next week chigwada chokutoma chiri kutoenda kuAmerica next week iyoyi, chiri kutoenda chevarungu. Hameno kuti chimwe chinotera chaenda rini, kuchahosara vashoma vaya vachange vachasara. Saka mukaenda kumashure kune vanhu vanoita zvechiprofita ava vari kuuya unonzi Miracle Po, wakambozvitaura zvikanzi ikonomi yeSouth Africa ichawa zvokuti vachatovenga nemaforeigners, vachifunga kuti maforeigners. Handitika. Saka hanzi muudze South Africa kuti mari iyoyi, maranzi iyoyi muchamarasa asingachashandi. Saka vana veZimbabwe, ndiri kuhwa kuti zvatotanga kutoitika izvi next week vamwe vachena vatogadzirira izvi zvekutoenda kuAmerica. Vari kusvika vachipiwa pokugara mahara naDonald Trump. Saka isaini huru iya yekuti mavhu enyu, nokuti vari kuhla Donald, vari kuhla futi naJulius Malema. Vari kutoziva kuti une simba rakawanda, une vhoti yakawanda. Kune mayuti ari pasi aya ANC yari kuregwa, MK iri kuwina.
Saka pati vatozviona kudhara vatoita calculation dzavo vakatoona kuti mapati ose aya evana vadoko ose atotendera nazvo kuti ivhu ritogwe. Saka vanofana kutoti vatotanga kutoti vabvisa vachena vavo nokuti future yavo havachaivoni muno nokuti ANC yatozvifira. Saka ininiwo analyzation dzangu weni ndatoona kudhara kuanalyza kwandaita ndatoanalyza kudhara kutoona kuti I think zvaimbotaurwa izvo zviya nevanoprofita kana zvakaitika kuZimbabwe zviya zvichauya muno. Saka ngatizvisipise izvi zvokugwira nyika yedu tichitoziva kuti mari idzi muchadzirasa idzi. Nyika ino muchaitiza moga musina kudzingwa, moga kutongotiza. Kana pane vakatoshanda vakatopfuma chaizvo vakatoita mari dzavo, chitodzokerai kana kuti kuenda somewhere, nokuti tichadotizira kuKenya kana kuBurkina Faso kana kuNamibia kana kuZambia ndo zvakutoitika iko zvino. And the only country yanga iri better muno muAfrica ndeino. Asi nenyaya yesarudzo yavo yavaita iyo kutora ivhu mahara pasina compensation zvatovapinza mumasanction. Ndoona kuti pane masanction makuru achapiwa South Africa. Saka macomrades, tisaita majokes panyaya yatinoda kuita, tigadzise nyika yedu. MaSouth Africa aya vari kutouya kupi? Kunyika yedu yeZimbabwe. Vari kutouyavo nomugwizi. Inzwai zvandototaura izvozvi. Vachahoti izvezvi pachaenda varungu vachati already varungu ndo vavanga vachitoda, isu vagara vasingatodidi. Saka mucharohwa munhu somunhu muno. Maonero angu ini. Handisi kuti chiprofita changu. Izvo kui pacharohwa munhu uchatiza kuga maonero angu ianalyzation dzangu idzi. It's my analyzation dzandaitawo. Saka whoever kwamuri musazorora. Paya patinoti Geza revolution ngaite zvangaite zvinoonekwa. Ngatigadzirei pafomwe pati yedu nokukasira, pafomwe mastructures, pafomwe. Nokuti hatigoni kuti tigadzire kuti tive nearmy department yedu kana tisina kufoma mastructures nemamembers edu anotimirira kunzvimbo dzose dzeZimbabwe vanenge vachitiudza zvichiitika zvese kwese kwese. Zvandiri kutaura izvi kana tikasaita serious nazvo muchazvidemba, muchazvifunga kuti pane murume akambozvitaura. Nyika ina isina future. Future yakatopera pamakagara pakakwana. Zvingasaitika this year kana next year, but zvinhu zviri kutouya. Really. Mari idzi maradzi mucharasa, mucharasira mumvura asingashandi. Ndakutozvitenda zviya zvinotaurwa naprofit. Saka ndiri kupfuudza message kuti vanhu zvatotaurwa naTrump zvatopasisiwa. Pane chikwata chiri kutoenda chevachena. Nekuti havangawendi vose. Kana vakatora kwavati vachakotora vanoda kutora kwavati vamwe vari kuramba. Ivavo voga vachautiza voga ivavo. South America inenge inoda kupa masanction. Nokuti ruvengo rwavo rwakura vanhu ivava. Musakamwa paya pane chikepe chiya cheEsmond chiyachi chakambotakura zvombo chikanosiya kuRussia chiya. Musatyakamwa chakaisa mutauro futi naAmerica kuti huri kubatsira Russia uchipa zvombo kuRussia. Musazvikangamwa. Saka ruvengo South Africa nenyika dzakaita sana America ndiri kuona rwakutopera. Handi munoziva kuti mapirisi akatokatiwa dzine masanction ekutanga 30%. I think vakapiwa 30% yetax kana vakadzikisipa 30%. Handisina sure nazvo izvozvo kuti asi what I know about 30% apa pane zvakaitika. Kureva kuti ikonomi yavo yakawisiwa zvishomanene. Wangoti ndangowisa mbichana ndakatarisa kuti ndivoti chii chinoda kuitika. Saka ndakukumbira kuti vana veZimbabwe iko zvino ngatitadze kurarama masikati nousiku tichifungira nyika yedu kuti tichaita sei. Regai titogadzira kutanga iko zvino. Vana vechikora garai makagadzira kuva kuti muchaita sei navo.
Saka ndiri kutaura kuti ngatiitei zvinhu zvinoitwa vakuru vedu vari kumberi, hatingaurongi isu kupfuura makuru. Rongai zvinoitwa, hondo itange kuZimbabwe. Rongai zvinoita kuti kuve nemabranches edu, kuve ne-national committee, ne-provincial committee, ne-district committee, nekuti chinhu ichi kuti tichitore hatingauchitori nyore. Masoja munongomaona, masoja ari kutotya kuroataka Mnangagwa. Masoja mashoma ari kutotya nokuti Mnangagwa akagadzira ake masoja ane mabhomba anawo anashona. Saka inofanira kutova hondo iri strong, inofanira kutogadzikwa ine strategy. Iya yekutowandirana iya tichitosvika tichongonotora mabhesi zvombo izvozvi tozvishandisa isu tinozwa mashandisirwo azvinoitwa. Saka handisi kuvhundisirai, ndiri kutokuudzai zvinhu chaizvo. Platform yedu iyi ndeyekuinfomana nokuenda mberi tichidzidzisana zvinovaka nyika yedu. Saka ndiri kuti ngatite vari kumberi, changamukai changamukai, isu tiri pasi, vanoronga vari kumberi kwerevolution iyi tiri kutumira meseji yekuti itai zvinokasira. Hatidi kutihuruza vanhu vedu vachipisiwa muno. Hatidi kuti vanhu vedu vazotizira kunana Kenya, kunana Zambia, kunana Botswana. Hakuna rugare rwakanyatsokwana. Saka chikumbiro kuti chinhu chasara choga option, nyika yedu ine huchino mukaka iyi. Itai mabhatani anoita, ndati itai komiti. Kana maita komiti, ngapaitwe chikwama chenyika chiri kunational. Vanhu mari dzatiri kushanda isu tiri prepared kubvisa mari dzinonga $50 pamunhu kana kupfuura. Tiri prepared pave nechikwama chiri well secured, chine chakagarirwa pasi kuti choita sei muiswe mari. Tiite army yedu yakaperera, ine zvinhu zvakaperera, zvinhu zvitange. Nati hondo kuZimbabwe inongoda jasi usiku humwe kana uviri kana wiki imwe, nyika inenge yava mumaoko medu. Hatichadi nyika inoramba iri mumaoko manasekuru, maoko mevanhu vanongofunga kuti nyika inotongwa nemunhu akagwa hondo. Hatidi nyika inoenda maoko mevanhu vanotarisa rudzi kuti uyu mushona, mundevele, mumanyika. Tatitoda munhu ane quality. Toda kuputsa izvi zvinonzi kunoita mavice president maviri mari ichitambisiwa. Kana kukasaridzwa president, pamwe watogwa kumandevele, pamwe watogwa kumashona, pamwe watogwa kumanyika kana kuvaVenda ekuZimbabwe, ndiye anenge ari president panguva iyoyo. Paanokonewa unobviswa kwosarudza umwe, navice president umwe, zvisingatauri kuti unobva kupi. Ugoni hwake uhu ndo hunoita kuti atonge. Ndati province imwe neimwe, vana vakuru vedu tokumbira kuti muchironga zvinhu zvamukutoronga, rongai muchitoziva kuti tiri kuda kuti province imwe neimwe ive neparliament, parliament nemanhingiri nemapremier necabinet. Zviri muno muSouth Africa zviya zvitakaona zvichitoshanda, nekuti premier umwe neumwe unokwanisa kuita makwikwi neumwe kusumudza ikonomi yemunyika make imomo, muprovince make imomo, kuti vanhu vemuprovince imomo ndiye unoziva kuti tinana nhingi unoshandidzana namadistrict ake anenge anawo, unoziva kuti tinana nhingi vanotambura, tine zvakati nezvakati zvatingawana tikapfumisa vanhu vose. Kwete kuti national government yonzi ndiyo inomirira vanhu vose, ichingotora munhu wayangodla naye ongoyi ndiye member of parliament wekwakati. Zvofanira kutoputsiwa izvo zviya zviri kuZANU-PF izvo zviya. Tikuda mastructures matsva nenyika itsva ine marongero matsva. Submission yataisa iyi ngaiongororwe kumusoro, zviitiwe, titoziva kuti izvozvi tine anonzi shadow premier, shadow president. Izvezvi tinozviziva kuti zvatorongwa izvezvi, titotanga tinota reality. Handiti makataura kare mukati vaMnangagwa pavakati vakudzingai mukati ndimi madzinga. Saka already satoziva kuti nyika haina president. Ngatitoronga zvedu tizvigadze. Zvakamboita nhingiri uyu muopposition waUhuru Kenyatta weKenya,
wakangozvigadza akati ndozvigadza akaisawo zvaanoita. Tarisai zvakaita musi maimana wakagadza maminista emasoja nechi. Zvinhu ngazvitotokwa reality, titoita zvinhu titoita reality. Murangagwa wakatodzingwa kare. Saka chikumbiro ndiri kuchiisa ndichidzokorora kuvakuru uko. Kuti toda zvinhu chaizvo hatidi zviya zvokwei mavice president vaviri vekumaNdebele nekupi. Racism. Iko zvino tichaziva here kuti muNdebele ndeupi mushona ndeupi ipapa? Mashona akanoona maNdebele, Mandela akanoona mashona, manyika tangosangana. Vamwe maNdebele havachatogoni kutaura chiNdebele. Vamwe mashona vakutaura chiNdebele. Saka nyaya yekushandisa mutauro inofanira kundoputsiwa, hatitomboidi kana kamwe. Isi toda munhu unokodzera kuita president wabva kumaNdebele, kumashona, kumaVenda, kumaTonga, kumaKalanga, wherever. Tenda achida nyika yake. Saka isu tiri kuisa izvi kuvakuru vedu. Maita tatenda.